Zeta. Mr. Parkerson, mzuri. I'm fine. Una uncle Kuda? Kuda ndipi? Bosi Clinton. Mzuri. Ndio ipi? Aiwa hapo. Amepunzo hii 1 2 3 chete ya tinenge nayo kwa mbele. Mfunze? Kuti wewe wakaita social media. Ende yakatobatsira umwe munhu akatobatsirika ndini futi. Na Gaffa wandakaona inini. Nevamwe machembera epiwa chikafu chichi. Asi wewe wakabenefita were pazviri kana kuti are you benefiting? Kana uchibenefita you benefit how? Alright. First of all, I want to thank the Ghetto King Magribhi Knox. Yes. For believing in me. And also to all those who supported me. Thanks very much. Financially or not financially, thanks very much. And I talked about the social media last year. The affect on COVID, but when I seen so, turns I chimbomira bus. So nasila angu zekuita vanongota nganibotora mwa video since ndangona zvakawanda zvichitika ndakati aiwa izvo zvinofanira kusiwa izvo anofanira kuziva zvichitika mughetto anditi. So kubva last year kusvika izvezvi takaita zvinhu zvakawandisa. Ana Kuda makabatsirwa, munobatsirwa neni zvangu pano makabatsirwa navo vanhu vakawandisa through mavideos andaitora ndana Gaffa plus machembere program yamai yekuAustralia yakabatsirawo vanhu vakawanda. As for me ndakabatsirikanawo ndakakwanisa kuinvestawo kune vanhu vandibatsirawo. Though nandisingaita hangu mavideo ekuti ndazobatsirwa nanhengi ndazobatsirwa, but kuna vanhu vandisupportawo vandaikommunicata navo through WhatsApp. Ndakwanisa kuinvesta. Right now ndakatengawo maproperties angu andinawo and still ndichiri kutenga asandamira. Saka ndotenda to all those who supported me, to all those who believe in me. I thank you very much. Because ndapa rimwe level randisikafungidzire. I never knew kuti social media ingandisvitse pandiri right now. Because ndandiri munhu wekutoti ndaitoti ndakaona pachiitwa zvemavideos ndaitonzvenga ndisingatode kutopinda pamavideos chingoti ndichitozvishoro kuti zvakadhaya kwazvo. But pandakazotanga kuita mafirst days ndaingoti ndaingoitawo kufani chingoti kungotoro chemavideos, but I never knew kuti zvinhu zvekuti zvinogona kuyambutsa, zvinogona kuita kuti your dreams come true. Anditi saka wabhiliva zvakafanana nezvawataura. Inini pataita zvemavidhiyo izvozvo atitora ndimi na Ghetto King. Inini didn't even think kuti zvinhu zvinotondiyambutsa weri. Ndangofunga kuti mafanisi atikuita murodi. Sezvawataura iwewe kuti waingofunga kuti mafanisi. But inini ndega ndakazoona kuti zvakandiyambutsa inini. Yeah, sure. Because ndandasingambozvifungidzire kuti that platform is a platform yekuti unotongochinjawo life yako. Ndafungidzwa panchapedzawo chikoro, panchagraduatewo, ndakazowanawo basa ndo panchazokwanisa kuachieva zvandaachivha so far. But ndazviachieva through social media. Zvisinei nekuti hanzi chikoro chako chakazodai so wakadzidza kusvika palevel ipi. Aiwa izvo hazvinei nekuti hanzi chikoro. Izvi right uritori right pauri kutaura. Inini handina level yezvinhu zvandiri izvozvo. Ipo panapa zvakataka zvitoshorwa. Ndinambotaura personally. Come along. Enda ku left side. Zvakataka zvichishorwa izvi. Chinzi hanzi muri kuitiswa chirombe. Tikati muri kuitiswa chirombe, chipinda pamavidhiyo tikanzi muri kuitiswa chirombe, kuitiswa chirombe. But pakazouya program inini pandakatengerwa mubhedha nechine kubhadharwa imba vakaona kuti zvinenge zviserious. Pakazoita zvemachemberi zvese zvekubhadharwa dzimba, zvekutengerwa chikafu zvezveka. Vakutobvunza kuti ko zvedu zvakatoguma hakusisina here zvedu. Andizvona because vakaona kuti that was the real thing. And Ghetto King
is a real, because he lift up from the ground, because ndiye akaitisa zvese akaita kuti ndizikanwe nevanhu vakanditira zvese, ndiye anenge achindisapotawo kuti nditizvo zvese. Yeah, sure. Ipapo tapanzwa Parkerson, more questions. A very good question ndeyekuti iwewe what are you gonna do despite kuti pane COVID whatever ichipera, who are you gonna thank in your life? Uchatendani paupenyu hwako? Muna ndotaka kutenda I told you kuti Ghetto crown thing, because without him there is no clean room and wamunoziva sure and ndotenda kuti Mwari vakandiita kuti vakandipushawo pane chinhu chese chinoitika, kana pane progress mulife mako, aiwa Mwari vanenge varipo handiti ndozotendawo vese vanondisapota because ndavamwana ndodhira navo vandoretera zvimwe handiti zvisinei kana nemavideos behind the scenes. So I also want to thank them for believing in me. But do you know kuti most of us including inini ndinotokutenda because you use your tireless time uchitoita kuti zvinhu zvedu zvinge zviri right. Thumbs up kwauri. Yeah, sure. I know kuti pana vanhu vanotondishoro pane zvandinoitawo, but sometimes I'm not a perfect person. Zvimwe dzenguva ndotokanganisawo handiti. Sometimes ndokanganisa, sometimes ndogona. Hanzi hapana munhu anonzi ari 100%. So I'm not saying kuti pane zvinhu dzese zvandoita I'm perfect. I'm not a perfect person. Ndakatonzwa nyaya imwe kandigumbura. The only perfect person that I know is Jesus Christ. Chete. But iwewe unenge uchizwa kuti inini munhu ndatry kumuitirawo my best. I try by all means to do what is right. Yes, but for you people and also the community. But munhu anofamba achikutaura nekuseri kuti azondiita so andita so. But tafanele pa recent issue ya Gaffa hii. Ndio ndaida kutaura yeye. I thought that it was right. But singazoni ndikumukanganisira, so ndakazongoitwa hasho zvangu. Adisi hasha because wakateta on the right way. Aiwa, according to my assessment zvawakaita kuna Gaffa it's okay because to date hazisina mari yacho. Papa ndizoziva zvangu because handazomubvira ndazozvitsvaga because nechikoncentration nezvelife yangu nechifocus on nezvandiri kuita nechifocus on kuti haufocusire munhu. But what I know and what I foresee hana kana uda unotenga zvinhu handotenga zvinhu zvetikondiwesi izvezvo kwaari ipapo manje mubvunzi akadaro manje kana kuti anozokwanisa kuzopindurawo ega ipapo because inandi I cannot say anything about Gaffa because since that day pandakamupa mari yake handazombobvira ndamuona, handazombobvira ndamubvunza kuti what happened to your money, vantu vakazotengera mabhero. I never asked him. That's why takamudisconnecta. Not to disconnect as such because you know what she. I ndikwanza say you don't disconnect to the question yekuti handikwanisa kudaumba kuti anomunzwa anything about him because ndozoti akatokanganisira dare kudhara. Anogona kungasina kukanganisa pamini ndakamukanganisira pakuti ndakanohodha ma-t-shirts asingade ando yachida zvimapeni saka unongoziva pa unongovhiringidza munhu saka it's better kuti it's on the other end of you. Two-sided but inini pakuona kwandakazviita inini ka pandakamuona Gaffa inini ka ndakamuona apa pamagifi akanditaurira tikanzi shamwari neClinton tisi kunyatsonzwanana ndikati kochiko zvikanzi andipa $200 ati maT-shirt yawakahodha ndikati Gaffa maT-shirt iwayo Clinton ndakatombotaura nenyaya yemaT-shirt pandagara kuye ndikati shamwari zvinotofaya ndikazvironga but iye doesn't even know that or understand that kuti zvinofanira kuitika iye what he was needing is only money.
And I don't know because I mean, yeah, in any theory on the side, but he might tell you I can do it. And the side because he had the other that you were mad. Let's leave that Gaffa issue. All right, let's. Younger. I'm very happy. Without this in somebody, it's just here and now, are you going to do something? No. Kuda is of course, behind the camera. Shama monitor. Uyu munhu ikokoko anozvisenzera basa rake kuairport. That is history Parkerson. Ndakudzokera chikoro manje kunopesa digozera. Saka kandapedza ndine maplans okuti ndichazoda. That's okay. And kwete kuti kumufadza zvekunhema. Uyu taitomumirira everyday chitozoti kana achibva kubasa. Usawanze nhoroondo chiko nai. Do you have any questions? I've got plenty of them. Are you prepared to be married right now? Yes. For now I'm not prepared because I send on Why? Why? The marriage. Iwe. Hausa kusvika 30 years. I send on a threat person, all right. Aiwa, unonyeba saka vese vari kunyebera. You choose from how many people do you want to choose from them? Do you need 30 or 50 to choose the best? And tidzokere wakatuku. Aiwa, kana satye. Iye kuda. Iye onaka wakatuku. Anditi. Ane zvese bedroom and suit anditi. Hapana chisipo saka chinokumisa. Chinokumisa. Marriage unoitwa munhu waredika. Ready. Padapito. Unodatanga kugadzirira chi? Yogadzirira chii? Udatanga kuenda kumaresa. Upi maresa zupiko iwe? Saka amusina mubvunzo kai. Aiwa mubvunzo tinadzo hombo. Tatisisika kana tati uda urore kana warora. Pati mupana wangu apa zvatakutarisira wamainini. Atada mainini apa. Aiwa atada mainini.